yakatsoka. Kuzvonongosina mafuta Ndasvika achidhura akachiita $9.50. Baba China. Hello. Uyewo muchizwire zvepano. Asifesi mari yatsoka. Unoti asi umashora zvinenge baba. Anzoni. Munoda mutuma kumashops. $10 chichitenga mapotato $9. Dollar ngatatenga drink. Akudzoka kuti kuenda svika $10 ngachita $9.50. Kunewo mudzi. Mapotato zakaita mari? $9.50. Kuwatadza nemutengero wangu $10. Handiti dhora rangarira. Sautaura kuti watenga drink ukatadza kutenga mapotatoes. Chikuinge chimuitika bwana. Chichipa kuzvichenjecho. Saka arakodhora ndo watokoshesa watotenga drink. Saka drink racho wasiya rimwe kuitira kuti pakubikwa raisi uisirwe drink muraisi. Because mupei raisi replain. Mompa raisi replain. Potatoes.